ndati ndichafonera vakutondifonera ngambomira ndavamire bichana ndikwafonera izvozvo right. Right. Maswera sei mamuka sei manheru kumatima nanyika andiwanze kuuya palive nesandi handiti andiuye palive nesandi kuuya kwangu alright kuuya kwangu pana pagais pane zvinenge zviri kuda kuitika handiti right. So ndine vhidhiyo yandichaita handika moona munhu handiti ndine vhidhiyo yandichaita moona munhu tonzwa mapedza kuona vhidhiyo 2 seconds ndobva ndadropa vhidhiyo handitozotaura naye iri chi iri whatsapp handitika tozoendera mberi because paari pachona network inogona kuti netsei right. Regai ndiite sekudaro tisapedze nguva. Hello aida ndandati ndokufonera back right bo saka itai madhira yatoni itai madhira aya mupei muitei madhira acho right. Exactly itai saizvozvo exactly right. Usiku but I hope you guys can see anditika I hope you guys can see muri kuona anditi can you see you guys can you see right. Taona saka zvandakuita ndakubvisa uku ndoita zvokufonerai manje pasina face pasina picture anditi okay alright right. Maona handitika maona handiti pane zvamaona handitika maona usiku kwavari handitika asi maona munhu apiswa handitika kumeso kwese huro yese iyi kudai so handitika apiswa nemukadzi wake chiregai tinzwe nyaya yacho zvizere kuti chi adigwa maporiji sadza ranga richikwata ndobva adirwa huro yese iyi maiona handiti right. Regai tinzwe kuti zvafamba sei. Yellow? Makadizve nyanzvadzi? Tiripo aiwa taona kuti maronda ekuti makatsva fesi yose infact matsva fesi yese ihuro yese iyi zvichienda kuchifuva uku anzvadzi hatisi kuda hedu kuziva identity yenyu kuti ndimani because magara manitsanangurira kuti muri munhu anozikanwa handitika hamuzodi henyu kuti taure zvemazita kana kudii. Can you please tell us chichaitika kuti muzosvika pakudirwa kudai what happened? Misunderstanding. Just misunderstanding akaitika. Kana mchiti misunderstanding misunderstanding rudziye kuti munhu anobva akwata kusvika pakupisa makadirwa chii? Nani ndinofunga munhu angangozviplana semunhu because handingadzi kuti nyaya yacho yanga isinayo kukura maziva mapersonal issues munhu ndakasvika munhu arudika sadza chibhoka ndiri kubva ndizvo takateera so tasvika paextend kuti takataura a few things about munongoziva kakati mwando ichikumbirira tunoita handiti right. Saka pakuexchange mawezi papapo ndakaedza kuadvanza kuenda kwaanga ari pane poto ndo madiri akapatongoita pazvatongodhakwa. Maimbomurova here kuti azokudirai masadza ayo ari kukwata pazvakaitika ndoreva even before maimbomurova here apo napo munongoziva mumamarriages munongosvika pakurwananga but noti kusvika paextend uzoti munhu anokanda maporiji munhu angatongogara angoti yaumedza ake sezvaimbotaura ndo zvachakwanisa kuita zvinhu zvokuti aigara achikupromisai kuti ndichakudirai maporiji one day zvakatonyanyisa and I was take a lightly.
saka pamaizoudzwa bowedhira kuti ndichakudirai maporiji mimi mainge mamurova here kana kuti mainge muri mukutukana tete kanyaya yacho kana kumboita I'm not yet free to chingotaura hangu but inyaya ndataura kuti inoinvolva pakuti pava negrudge chavo chavo pane munhu inzwai hanzvadzi munoona zvinoitika ndezvekudai so hanzvadzi muri kuona kuti makadirwa masvusvu esadza mukatsva munoziva kuti munogona mabhenzi aya munogona kutokuvara ironda for life eji yenyu hamuchafi makarikavha zvokuti skin ichadzokera kuita normal 1 2 handitika inini hangu ndiri pano ndakamira kudai ndakamiririra vamwe varume nevamwe vakadzi handitika kune varume vekuti vari kushungurudzwa mudzimba but they cannot come out and say handitika abuse iri kwese isusu we tend to think kuti abuse inoitwa chi kuvakadzi chiti sitinoabuswa varume havakwanisi kuabuswa muri kuona zvaitina muri kutsenga mashoko enyu muri kungoti ha pane kanyaya kakaitika pane misanasini yakaitika muri kunyatsadza kutaura mudzi wenyaya kuti dyo because muri kutya kuti ndichajajwa nevanhu kuti zvakadai saka vakadzi tinogadzirisa sei isusu vakadzi kana imimi varume vacho hatichazivi kutoita sei izvozvi ndikakubvunzai maripota makaripota here kana kuti maripota here hamuna kuripota you see the reason why musina kuripota ichi matyaka kuti mukaenda police station munonzi kudigwa nemukadzi maporiji mukona saka zvichapera sei abuse ichapera sei kwamuri imimi kuvarume nekuvakadzi zvichapera sei because varume vacho munozvitsikirira and you don't speak out isi vakadzi tine voice tinotaura tinobuda kuti ndarohwa guys ndarohwa nemunhu ushu hani maona ima mutauri munongotsikatsika nyaya dzenyu ndo pamunozowana one day mosvika pakutsamwa pakuuraya mwana wemunhu because hamuna wamuri kuudza hamuna wamuri kutaura naye makatidza kunyatsotaura nyaya yenyu zvichangotanga kuitika Hello, Sister Mary. And Elias. Okay. This guy, akarwadziwa chaizvo but inini hangu semunhu ari paground ndanyasa kutaura navo nemo saka iye hake personal iye paari ari kutya kuti munhu asi kukwanisa kunyatsa kuti ataure zvo but inini ndokwanisa kuchiti kuzotaura hangu naimi since maona zvomamuda kuona paari ndochizopinda munyaya yacho imimi nemi ndokuudza chaizvo zvese everything. Alright, chimimi munogona kupinda panyaya muri kunovadropa because pava network inotinetseka kwavo. Iyo ndautowadropa pana pabhozi ndafamba ndauya kuti ndaoneka zvomataura ndauya kuti ndaone so ndakuwasiya apa ndochenda ndongoti 5 minutes ndingoenda panguyo. Alright, it's boys tiri pano vadrope yenyu hanzvadzi taona maronda handitika maronda tamaona regai timbotaurira nawo pachedu sevanhu vechirume nevanhu vechikadzi timbotaurira nawo tione tingabatsirana sei but namba dzangu munadzo handitika munadzo namba dzangu mawanira madzi tozotaura kana maaredi kunyatsoda kutaura makumirira wamwe varume still namba dzangu munadzo panguva ino regai titaura naElias. Aiwa ndandida kuti imimi kana muchida nhamba yawo ka aiwa imimi iwewe utori bhoko ivo vasiyire anditochisa foni yako vasiyire nhamba dzachona ipapo handika tichazotaura zvedu but iwewe chiva dropa udzoke tiri pano. Alright, it's okay. Ndavongoti panoda kuvabata direct nhamba yawo nekudai so zvingova ivo asazofungoti kana kuti pendawe kuita live nemika pamwe ndoda inini ndina munoziva ka kuna vanhu vanobatsira munhu ka zvinozoita sekuti inini tindauti akupinda mazviri kana vanhu vachabata inini so ndaida kuti vasunungoti maingunyora nhamba yawo basi imimi ikoko kana paita anoda kuvakontakita kana kuvabata vovabata direct muri papani. Alright, unonzi wozondisendera nhamba dzachona kuwhatsapp kana iwe wondisendera nhamba dzavo ndozotaura navo nosezvo vari kuti vari kutedza kutaura nokuti vachiri kurwadziwa. Alright, it's okay. Alright, sharp. Alright. Okay, anyway, toti vavhunduka or something because pandataura navo inini pavataura nenini vachindoda kuenda kutaridza vanhu zvandaitwa nemukadzi ndikati muda kutaura nyaya yacho zvazviitika nzi ndoda kutaura nyaya yezvatinoitwa nevakadzi ndakatotsva apparently ini handikwanisi kutaura zvinhu zvavanga vachindiudza handitika vanga vachiti ivo vano Primrose Davis, I don't understand what you are saying. I don't know what you are talking about.
because this is my tone ever, always. This is my tone. So I don't understand what you are talking about, because to Muna, not even Nashtor now Vamaskat, he really knows that this is my tone. And this is what should I try to be the person that I'm not? Never could try a soft voice. Should I try and tone down? I can't, because this is who I am. This is me. Right? So, Pandataura Navainin, the guy bro agozoya otsanangura asipa mukadza asisipo papa pamukadzi chona havasiri vese umwe aenda kumba murume abuda ke aenda kupi uku. So ndatovabvunza kuti kuripota zvikanzi hatina kuripota, antimaona kuripota kuna. So kuti tikwanise kubata mukadzi zvakare chiregai bhururu adzoke ndiye anokwanisa kudi kuenda pamukadzi, because anga achida kutoenda pamukadzi same time iyoyo, andimaona, but zvanga zvisingaiti because anga ane murume. Ndikati unosvika panosvika pakatanga futi hondo uyu achine mafresh mavanga manyoro nyoro zvinenge zvakaitika neshure izvi. Saka zvichaiti kuti uinde kunovasanganisa uri iwo akamira wakadaro, panogona kutobuda zvimwe aibude, because mukadzi anoto akutoziva kuti murume haaripoti, antimaona. So ndo nyaya iripo, nyaya yekuti pane mukadzi adira reason for now handisi kuziva zvizere, ndine one sided reason, animaona, ndine one sided reason handiti randapiwa nemurume inini personally, handisati ndave neremukadzi. Saka kuti nditaure nezvekuti zvakadai ina handizivi, asi ndangoti ndoda kutaridzai kuti muzoti domestic violence iri both sides, iri kwese. Asi chinoitika ndechekuti varume kazhinji vanotya kana kunyara kubuda, antimaona, pachena kuti vataura kuti this is what I'm going through. Mind you guys, this is not the first nyaya yauya kwandiri nhasi. Iyi ndechitu, imwe yacho yechitu itoti ndekutanga because yauya masikati kuma 11. Yechitu yachona yauya manje nde couple iri ku UK zvakare mudhayari murume nemukadzi. Murume has reached out to me. Munoza zvakaoma murume achita reach out kumunhu wechikadzi kuti sisimeli ndamuti anzvadzi nyaya yenyuka itaichita yekunyora pasi sahaidhi mondipa kuwhatsapp ndoikanda vanhu voivhiya, ndozvanandamuudza vanhu voivhiya muonesani, because ina handizivi lifestyle dzeku UK, I don't know, anomaona. But from kutaura kwanga achita the tone yakaita murume achitaura neni, you could see kuti the husband is in pain, ari kurwadziwa. Ndo tida kutira kuavoida macases aya kuti whereby murume akwanise kusimuka achizoenda kunoripota kumapurisa because anotya kusekwa kana kunzi hazviiti kuna kana anoripota mukadzi. Then the next thing now otaimira mukadzi akarara, handika obva atine futi bullet mumusoro, kana kuti obva amuti banga, kana kuti obva angomu ameno kungomuraya. So animaona munakare vataida kutira kuavoida macases akadaro, handimazvona. We want to try and, because shungu dzevarume now dzinozoperera pakuita zvinhu zvekuti isusu vakadzi pakupesera tisitinenge tave kudisadvantaged. We end up being hurt, antimaona, we end up being hurt isusu vakadzi nekukuheti wacho handi kutaura banje ndewokuurawa, animaona. Kazhinji kacho vakadzi vanopesera anongonzi kune murume akauraya mukadzi wake, kune murume akapisira mukadzi wake mumba, kune murume akasvuta mukadzi wake nefuti, kune mukadzi akabaya mukadzi wake nebanga, kune murume akasira. Bozati vakadzi vazhinji vamwe vakatofa zvikarova chinzi anga achirwara, handika mune mudumbu akaenda kwadokta hazviwanikwi kuti chii, anomaona. Varume cheche anogona kuisa poison, slow poison. Okay, adzoka slow poison, anogona kuisa slow poison, andimaona kuti zvimubve. Hello hanzvadzi. Right, mamudropa. Ehe, saka tati kutotaura nenyaya. I hope makamira pane nhingikiri pane network. Network yangu right. Okay, right. Isusu tanzwa side 1, inango ndindanzwa side andika vamwe havana kunzwa panapa. Can you please explain kuti kuri kunzi chii chakaitika, then tozotangira ipapo. Nauritika ndekuti mukomana uyu inini wandinowirirana naye mukoma wake, iye ndotomuziya through mukoma wake pendinosomboya ndichimuona, but pandazosvikawo nhasi ndichiona izvika iye mukomana uyu ane mukadzi wake nevana vatatu. Zvawaine mukadzi nevana vatatu, waine vana vatatu kudaro, akatanga kudana nemumwe munhu anogara
kudhuze nekwaanogara. Okay. Pangoda kubatana kwaanogara iye nemhuri yake. Mumwe wanga akufambidzana naye. Ndo atinofambidzo dzidameno. Iye wanga kudana naye. So mukadzi wake azviziva kuti ane munhu waari kudanana naye iyoyo mufesi uyo. Enderai mberi. Network yavo. Hanzi varume vari kurohwa mudzimba kukiyiwa zvokuti dhu kurikitwa chaiko. I don't know, right? Anodzoka beki because ini ndasingadi kutaura nyaya one sided. Padaida kuti nyaya itaurwe both sides. Uyu bhuru wacho ndiye watogona kuti right iye zvino hauchisina murume chiinda kumukadzi tichinohwawo side remukadzi nokuti havasisiri vese right now yave party tochinyatso kunzwa already handiti maona uku handitika uku kusaidi kwemurume uku matokunzwa kabisira handika wakaita girlfriend handiti wakaita girlfriend vakakura vakaita girlfriend mukadzi akazviziva right so kumukadziwo kune saidi ririko zvakare randanzwa ini neava vasanda kunzwa nemukadzi ndanzwa nevavava handitika saka ndaida kuti mukadzi ava vanhu vari padhuze nempa nemukadzi wacho vaindepo vanotiudza zvekuti timwe mukadzi kuti chii chakaitika munyatso kuzoisefa mune both sides handitivaona. Hello network yako hamene zvayangaita. Right saka aita girlfriend paipa wanga waita wapa kuti murume akaita girlfriend kusaidi kuti kwanogara bva zvadii aita girlfriend wakazotanga kungobvunzana padheneri wabvunzana padheni namedhemo wanenge waingopindurana zvimwe zvazvo kudaro here chichi kana waingozosvika pakungoitirana tuhasha here uchimbotsunyana here ameno saka zvakachizongosvika pakuti medhem ameno kuti vakazopindwa nei mumwe iko kuswera nezuro here iye asvika uyu nenhau iyoyo futi ichi yekuti wakangobvunzana futi pamusoro pemunhu iyeye saka medhem vanenge vangato pese pawaisomboonetsana nenyaya iyika ameno medhem kana anga kutanga kuitawo madeals awo manje iwo saka pakuzobvunzana kukaitika kuswera zuro kuyanga kuti kana muchiti madeals avo nyatsokutaura sezvazviri zvandati chihwa masikati kana muchiti madeals avo munoreva madhiri api kuti medhem anga kuitawo zvemafesi anga kuitawo zvemafesi uyo anga katanga kamufesi uyo yanga yava tit for tat yanga ya tit for tat alright saka kuchizobvunzana manje mukuramba chingobvunzana umu ndo muso zvasvika kuti yosandijairira yorotibvunza yeyoga uri handizozeti uruda here amene mufesi wacho mufesi anga uziva mufesi ari kumhanya namedhem au chingotaura paya ndo pauchida kutrai kudini zvekungokurowana nekupushana medhem angato-plana nyayo yekudini yekuti sadza ravo roda kubika vanga kukurungira zvazvoti akukurungira rakukwata pautomudira masadza yanga kukwata yobva atomudira mufesi adirwa kudaro ndopakabva atobva angobuda padhini ipo pabhozi angonoti apanomira mushe obva atoenda kune bradha yake aende kuna bradha yake haana kukwanisa kudzoka kune zuro akaramba ari kune bradha yake obva atombomhanya kufamasi kutsvaga mushonga so uyu mukoma wemufesi iyi azotaura namedhem ayakuda ko mainini ko chichi kuika madai ndine mukomana arudaire mazvitira chii zvikanza arudziziya nyaya dzacho wati asinga asadzoka kunogwa hembe dzake ndatoti ndapisa chichichi tichazongosanganawo panyaya yevana kana pavana varwara chichichichi saka nezuro wachowo mufesi haana kudzoka zvaakatomupfeka zvamamona ainazvo ipo paya ndo hembe dzaainadzo izvi zvimufesi wacho futi haana kuzoenda kumba kwamukoma ake uyu bhozi mukoma wake anogarawo nemukadzi wake abva aende kune girlfriend iya manje yakapisirwa yaya azoinda ikoko ndo kwaari izvizvi kumba kwegirlfriend ndopenda ndiri time iyo yendasvire muri kumuona iye angatori pamba nokuti tamboguma papa yaari kumukoma zvino wazoinda girlfriend zvino nyaya yacho kana wodaiso mufesi uyu
ndozvaitori nyaya yacho kutongoitaura ikadaroka aisa ndingazvikasese kuti anga ari kumba kuti ewa isi ndikureva kuti hatina kuzoziita kuti taguma zvepaya ari kumba kwabhuti zvino kuti wazoenda kuna madhemu manyuwana hatina kuzotozozvihwa pa kuti waenda kuna madhemu manyuwani paya haana kumba fact anotombosvika kumba kwamukoma uku kwakusikaiti zvokuti mukoma anongodino anongozviitira zvinhu zvavo nemukadzi wavo anonge anotochengetwawo here nemukadzi wavo ava mukomawo saka hakutoendeki zviya zvekudaro maybe accommodation here saka paangobva uku afonera asangana namukoma angosangana namukoma zviya zvekuti ndo zvaitika kwachichiendesana kupi kune iyi girlfriend saka time yamaona ndichiri ndasvikapo yaya peta toda kuti tichimuona paipai iye foni yake yange iri kuramba yeline racho rakasara uku saka petazodzokera padhiri pachipo papo penda kuti pai tiri kumumirira anzi pane paaenda ndatitori kutotaura neyo maini nawo wadika wakakonzeresa ndo wanga watoripo. Saka maini vari kutova maronda vari kutovavo maronda ayo maini vari kutova maronda kushandiswa asi zvakaoma chu ari kutota murume akadaro but chawazongoona majika tete asisi meli munhu akakuwara kuzviri serious zvokuti ndazviona ndikuti kuzviona ndazviona kuzviona kuti akuvara tazviona teseka anofanira kunge atori muhospital kudaro dai munhu zvaari kuita izvi kuti time ndamuona mapise ndikamuudza kuti zvaanga ari nezvaari izvi zvikazvirika zvichichinja iwo wari kufungoti kungotsva kuti skin yakabva kunzo munhu akatsva munhu akaibuda ganda nyama yewaiti mukatumu akatsva munhu uya tine hama yakapisa mapisirwo akaitwa kusouth africa last year but akatomuiga last month iyo angoita 6 month here ichichi akachokoda rubhozi iye angazozoita akakuwarira mukati ndo situation ine munhu iyi zvokuti mahwani misikazwa inenge ikaitika yese kusvika zvezvida yapo but handidi kunyembera mukadzi uyu akaroya kuuraya chekunonzi kuuraya munoona nanhasika tisemere nyambo vanhu vanetsane vaite seika that's why vamwe vanhu isi tisati tatopinda mukuroora nekudai because zvimwe zvinhu zvinoita vanhu kasoka hauzvinzwisisi not wendi kuti vakadzi ndo vane problem nevarume variko vane dambudziko iroro but vanhu murudo umu dai vaisiyana havo mune zvakanaka votaurirana uchidini panoti zvisvike panhu pakadai bhozi baba urupisa dai yembo usikashavadika ndo wachada kuchengeta mhuri yamakaita mese muri babata iwo wakuuraya munhu iye that person saka tikasiyana tiri vapenyu tese mangwana tinotaurirana vana moramba michichengeta vana michidaro right anyway saka mukadzi imi mukadzi wacho momuziva nditi mukadzi wake iye uwo ana 3 ndinomuziva hamuri kure naye pamuri here baba sisi mene ndaenda kwamutare nhasika inini kubva kuharare kumba kwavo handitoshanyikwa handizivani zvekudaruka munhu andinoziyana naye cheka ndimukoma akanga toripo mumota mo pindamuona ipo paipai ndatoenda mukoma wacho ndo vandoziyana nawo zvekudaro zvekuti kuzoenda upopo vanhu uchidaidai plus ndakatouya iweekend ndakatongouya kuweekend kuno kwamutare. Alright. Hapana kushata. So, hai pakaipa nyaya yemurume uyu. Zvotoita isusu manje. Namba dzamainini modzidizve naye mainini vakutoningirira maronda emurume uku. Saka vari kupukuta maronda emurume. Namba dzamainini munodzidii. Tingatozodai maybe namba dza but nyaya haina kuripotwa. Mapurisa handiti ndizvo ka Elias. Haina kuripotwa zvototi inini pandasvika ndo zvandandotoda kutoona kuti mukadzi uyu iye muroyo ndandotomutora ndandotomubata ini but zvazongoitika ndezvongoti nekuda kweuyu mukoma wake ndowirirana naye shamwari iye mukoma wake uyu vandinongotaurawo naye nekuwirirana naye wandandafamba kuona azotaura akati iye mukoma wacho akati inini munin'ina wangu takangoona zvisina kutijekera kuti tiye muripoti kana timusungise saka please musatombodaro ndikatomboda kuwati michida musikati ndautomubata mukadzi chichi ndakuenda naye but wangosvika kuti ndazongoti sinzi tichitaura tese pamwe pacho unongozwawo zvavanonga kusaiti kwavo but haina kuripotwa. Alright. Hapana kuipa. Saka wazomupa namba dzangu handiti? Because tachitaura nefoni yako iwe. Wamupa? Namba
dzake iye ndiri kuupa even kana dzamukoma wake ndiri kuupa 50 mimi because iye wacho ari kushandisa kika smartphone asi munongotaura nei kana chiro mukoma wake ndiye wari paapp. Tipe namba dzachitoro dzamukoma wake ndiye ari paapp. Alright. Batai makadaro. Satan wacho wakomaraka. Ya zvakaoma. Kana kurora kwakadai sisimeli mai we. Haisi tinodo iwe ndiwo umwe kani yako hauna kuzondiudza kuti zvakafamba sei. Inini ndakangwatempta kandainge ndada munhu paipa kuti ndione kuti ndororwa but vanhu vacho vadiki basa kai ndisikadiki zvawano. Aiwa but iwewe pane iye wako yaya handi iwe ndiwe wakataura kuti pane zvinhu zvaiuya here usiku zvichididi kwakatadza kuzvigadzirisa here iwe chibva kwamutare. Kumapindwa nekwesisimeli. Akungotaurawo hedu semakuhwa tiri kuita. Iwe kune zvimwe zvinhu zvokuti haarambi mukadzi anorambika kuhura haarambi kuuroi iwe unozviziva iwe Elias. Uroi hunoshavira uroi runonobisiswa. Imime isisimeli hamungaiti mufushwa kakuti pane nyeve pane kovho pane musakupuka pane zvetinombobata imwe naimwe handizvo. Elias unatitira chizanu PF pano. Elias ndakakuomera shokwadi kuya kuramba nenyaya kuramba iwe wakandiudza ina ndanga ndamboitaura sina chingota uda chati paya pakanga paipa paya. Ndinogona kuti tiitaure but tinoitaura tinogona kuitaura kana tapedza mapedza kana mapedza ndokwanisa kudii kungokuudza bhozi that's why murunzi wandiri kuti inini ndisari ndatorora hakusoti handidi kuroora kana kuti asi papa wakatya paya wakanga wapinza fiye Uganda nga hwese hwekuzani wakapera paya wakanga wapinza fiye kana shairi racho rechishumba racho ratosvika kana usingadiki munhu techikudaka hapachina zvatuwirirani ati kungoti mumwe namumwe mune zvakanaka bhozi nini handigoni kurova munhu bama kana kuti titsunyane tinofanira kuwirirana bhozi mukadzi wako kana imimi zvemuri sisimeri kumurume wenyu timi upenyu hwemurume wenyu saka eni chinhu chaanodya munozve chikafu chiri sensitive mudumbu medu kana paanorara zvese izvi tarisa izvi zvazoitika zvekupisa nezvi ndopa zvinobva saka handifani kutadza kuwirirana nemunhu andogara naye kana kuti patongoita kakutadza kunyatsonzwanana kaika ini handika tinoti tiwirirane wani but aiwa uchazoyako uchiitaura zvako uchauya hako ndinogoda kuitaura zvedu nhasi ndiri free kana mapedza nezvei munokwanisa kungondidaidza handirambi kuya ndinoona. Alright, no problem. Aiwa tichazokufonera uyo umbopawo vamwe abi yako vakomana vezera rako kuti mazano nemaadvice kuti kana muchiita madating apa motarisa chii moona chii nokuti uchivapo experience kuti ndakausangana nezvinoruma. Inini chero kungoona zvakafanana maonero tinongoita izvi tina tichiona tichidzidza tine zvakawanda zvitogona kutodzidza varimo mumarriage kuti vagaremo. Okay, aiwa hapana chakashata Elias. Hapana kwaine vanhu koma zano Elias uri kuitira malive kupi. Elias handizivi ini ndongotaura naye Elias handizivi ndatonzana sachiti kwaini akasobhlokwa kumvekemveke kudhara nasingatozviziviwo handiziviwo kuti akablokwa nani rini say I don't know so ndatoshaya kuti okay paita comment panapa hanzi munhu akatsvayo ngazoresa imbishi anopora in 2 days time but pazoita umwe munhu ataura kuti zai rinoda uchangobva kutsva apa kutsva kwarohwa nemhepo. Alright, tatodzidzawo kuti kana uchangobva mukutsva unozorasa imbishi inga tatodzidzawo futi. Maita henyu kola manyora maita basa asi ndofunga matsviro acho anenge ari nani matsviro aya handidi kunyemera nyangwe kanyikwa mudhiramu rine mazai serious kwaijira kaisa mudhiramu rine mazai Elias unoda zvinhu vakomana Elias makuhwa kwanzi nganyiko mukaita kanyikwa mudhiramu hakuna Elias ndiye hanzi ndiElias Basopo here ndiye Elias Basopo mamushuwa mazuva anaimitsa kuvhekevheke uko Elias uyu
baba wachandiona baba pachirongwa chenyu baba ndopandishauya. Hanzi ndichauya ipo panapa nenyaya yangu. Ane nyaya yake yachakudzai nyaya yake. Achakuti haina tauri nyaya dzevanamoziva. Achazvitaurira ega kana aredi. Kana afuri achikudzai. Ini ndinongotaura navo vafana vangu ava. Kuseri anonge sisi mufunge nyu sisi zvakaitika ondudza nyaya yake ndototaura naye yongopererawo kuseri. Anomaona. But yakazouya kana uchida uchauya vega patime yavo vachauya. Anzi Elias ani. Mauda kunomutsvaga nhasi unenge une mafriend request hobo. Anonzi Elias Basopo. Tambozvikawo Sisimeri munogona nekubatana mwetinongoita kuwirirana munoona kuti Sisimeri chinhu wani chida tisinganzwanani nevanhu vakareka izvi zvabati tambofomawo asi zviya zvekutukana nekudzingirirana zviya pane patinofanira kusangana vanhu petinofanira kungosiyira ukama kungoti muri kuona seipi baba tinotongotaura tinotobatsira mumwe munhu nekuti vanhu vazive zvinhu zviruitika dai takangoti Sisimeri atichaona nationa kudhara kuya pasina kutaura kwatiri kuita nhasi muri kuona so vanhu vakawanda vatine dambudziko navo panapa pasocial media ndekuti vanoti ipa baba zvaifanira apa tiri kutaura nezvenyaya dziri kuitika mudzimba zvisiyei nepati inosapota kana pati yemunosapota kana inosapotwa nevari mucomment section ngatimire kulebrandaka kuti ari kutaura muzanupf rakadai kana kuti awe muchii chakadai hazvitibatsiri tinofanira kuti tisangane mune zvimwe zvirongwa sevana vamwe chete. Aiwa ndizvozvo chaizvo uri right. Saka inini ndakudza nga ndichakuunblock hangu kubvenzeni asingatozviziva watoita wakandiudza anditika saka hanzi ndikandirewo nhamba yaCV ndikandirewo CV kuna Elias atari single. Pane vasikana panapa vati vari kuda kuti ndivape CV yako kwaitiri single. Chimbotipa nhamba tinyore nhamba yemukoma uyu tione kuti vanoda kucheka vanoti vaone kuti vangamudongorerawo sei. Namba yamukoma wacho ndoenda kuisira pa WhatsApp penyipa papa panotora. Andikwanisi ndafunga kuchaidedzera because ndikutaura ne alright. Saka Elias alright iripo Elias rega ndikufonera tapedza chirongwa chino ichitozoronga zvamangwana. Nyaya yenhingikiri yeabuse yacho yevarume takutozoibata zvakanaka mangwana uvepo iwe. Alright Elias. Zvinhu zvaElias vakumana. Elias mawani. Anonzi Elias Basopo iripiko nhamba yacho. Okay. Kune vanoda kuhwa, vanoda kunzwa havo kuti zvinhu zvakaita sei kana kuti chi 2 ndizvo 263 77 260 35 isho. Kune vanoda kuningirira. Hanzi regai ndikupe ndinadzo. Dzemunhu atsva here privi? Unadzo? Dzemunhu apiswa? Idzo. Ndaisa kune vanoda kuzobata ningirikiri apiswa uyo muchinzwa nyaya kuti zvakafamba sei iyo nyaya iyi. So guys, chinzwa izvi kuitika ka idzi nyaya dzakadai so inyaya dziri sensitive ende zvinhu zviri kuitika every day. Zvinhu zviri kuraramiwa nevarume vakawanda. Antimaona zvinhu zviri kuwarama nevarume vakawanda but vasingakwanisi kuti vazvitaure pajekerere pavanhu kuti vedu we kumba uku zvindikurohwa namadam zvibhakira kukiwa chaiko zvikuru sei nyaya yeUK UK varume ndo vari kurohwa vana Chris vanhu kubikwa vari kurohwa kuUK nokuti kwamambo kwa queen uku ukangomudzosera mukadzi yeye unotovharigwa urudhipotwa wodzoswa kumusha unotovharigwa nemapurisa ndotora uyapa. Saka varume vanhu vanokwanisa kuita. Saka vakadzi they take advantage. Murume wo zvakare kuti aende kunoripota kuti ndarohwa animaona kumba unenge achitla kuti muzati muculture yedu sisi tabu kuti murume angoenda ku police station ndotaura kuti ndarohwa namai kumba animaona. Saka vari kungotsvaka nyara ini saka zvadochinja program yamangwana yachinja. Program yamangwana zvamangwana zvafanwa kuya mangwana ka tozviunza ne Wednesday. Mangwana ngatifokasane nenyaya iyi haidi ishi yemurume weku UK varume nevakadzi veku UK please. Tracy varume nevakadzi veku UK please mangwana antika if kote UK diaspora as it is diaspora please if possible kana zvichita anditika uyai tisangane mangwana tionesane tiavoid makezi ekuti munozokuvadzana mangwana munorayana mangwana munhu uya uri free une open mind wakazvimirira uri ifoni hapana vanozati ndiani uchitaura kuti varume zvoitwa sei
zvoitwa sei kuti muavoide kusvika panyaya dzekuti murume mukuru anozotsvaga hake munhu akafanana neniwo hangu ndiri kuafrica ndisingadozivi kana diaspora yacho ouya kwandiri oti chokwadi kuti nditaura nemi ndaneseka ndandaona 8 missed calls ndikati kwakanaka ndandiri kuchechi kaine ndoenda kuchechi handiti ndikati 8 missed calls kwakanaka chichi kuitika bva ndazoiflash ndazoiningirira beki ndaibhaza beki bva wafona beki handiti maona ndobva baba vaya vatoti handizi ndotanga kutaura sei musandiseke ende musandijaji ndikati inyaya yei handiti maona ndopa wasitanga kudi kundirondedzera unoperegwa kudai unobata musoro kuti nai mwari nai jesu saka ndo zvinenge zvichiitika hanimaona so uyaitisangane mangwana hanzi uk gudo rabvuta rekeni but it's not right though handimaona kana zvanetsa kangatipanana ngatiwiranei kuti vanhu siyanai kana zvainya kunetsa mosiyana nti umwe woenda kuleft umwe woenda kuright moparadzana mosangana pavana pacho ipapo pane kuti muzouraya kunzi kune mukadzi akaurawa nemurume kune murume akaisisira mukadzi slow poison mukadzi munozoti vamwe vakadzi zvirwere zvavanorwara nazvo itinavo vakaisigwa slow poison aya nevarume nenyaya yekuti murume angaida kutoita something chisingatrese varume vakunda paindaneti kunogoogla antika kuti chii chinoigona kuita kuti munhu aite slow poison zvisingabatiwi nemadhokta handimaona because munhu anenge asvika pakushungurudzwa handiti maona anenge asvika pakushungurudzika kuti ndoita sei achirohwa achikiwa achiita sei achivharirwa panze zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika handimaona so handiziviwo regaitiwonesa nemangwana isusu panapaka its all positive handika all positivity only handitika uyaitiumbane uyaitivakane handitika hatipo pakudestroyana hatipo pakuputsana tiripo pakuvakana handiti kuti how best can we do it zvoitwa sei chero iko kuzimbabwe ivo uno kuafrica izvinhu izvi I would like to believe kuti zviriko nokuti varume ini vashoma ndasina mbona murume anotwa wakaenda kumapurisa webhori ndarohwa nemukadzi saka that means vanongorohwa vachinyarara handimaona vanongorohwawo vachinyarara saka ndozvada kuti tionesana kuti toita sei we are henyu with an open mind please come open minded varume come open minded vakadzi handi toonesana kuti nguva yanzi what time handisandaziva time kuti ndine program yakamira sei makuseni handisandaziva program yangu kuti makuseni panichamuka ndichimbo nehodha nekuita sei nekuita zvinhu zvangu ndopedza nguva maybe togona ngoiti 4 iyoyo handimaona hanzi are we helping this guy if you feel like you want to help him number dziripo if you feel like you want to help that guy kuti aende kuchipatara number dziripo zviri kwauri iwewe zviri kwauri kuti ukuda kuti ubatsire here kana kuti udii it's up to you number idzo dziripo hazvinei neni handitika if you feel like you want une mwoyo wekuti toda kumubatsira hangu ndobva ndamuchienda kuchipatara unorapwa pamukuda hana mari iyo number iyo handitika so pane maissues akati wandei anyway guys chiregai ndiinde ini ndinozorora ndinodi ndiite zvanandichiita tobatana mangwana ndichakudza time mangwana vanga tifonga kuti tiite mangwana nyaya iyi toipinza pamusi wechipiri kana nechitatu mangwana timbobata iyi because makedzi akafanira chiona iti babava vaconfida mandiri handitika total ina handivazivi ivava ina handivazivi ivava handizivi tosangana pane padiaris fesi yavo ina handitoizivi mangwana poitika something kana kuti nhasi kufuma kuchinzwa kuitika something ndataura navo pano haisi hakusi kualeta here kuti anything can happen pazvinenge zvasvika pakuti anobata munhu asingazivi akumuki mangwana kuti kunomuka makuseni ishuwa twini but tozozvona mangwana twinjei tozozvibata mangwana saka chine ndavhunduka ndikati manje ndo mukadzi ucho ndodii ndoudza mukadzi kuti rara nevho wakazivhura ziso 1 nokuti baba vari kufila kuti vane enga isingaiti baba vane enga iri mavari isingatoiti kuti ndichati mukadzi ndimudze kuti chiwata wakadayo wakavhura ziso 1 ndodiko ndashaya kuti ndodii but ameno ndambozama kutaura navo ndikazama vakatoti andaita senge ndiri kufila hangu zviri nani handimaona after talking to you because dei vasina munhu wataura naika chokwadi ndokudzai mangwana manga chifuma makanyora pafacebook apa ina handizivi kuti kune munhu afa kune munhu aurayiwa kune munhu aurayiwa handiti mazviona so ndevekuzimu handimaona saka handizivi kuti toibata mangwana handimaona kwaikova vepilo ini vauya vari haidini handiziviwo nyaya yepilo indangovhundukawo nyaya yavo twai vaona pilo ichifema iri pasi pemubhedha vari kutohlakana kupinda mumba imomo vatozoti vainde kwai vaenda kumaprofita muprofita akauya here ndiye azobvisa pilo yasi mumbaomo havasi kunyatsozwisisa chiri kuitika chii nokuti pilo yanga ichi ndikati kufema svikai kufema chakunyatsodaiwo pilo kufema kudai apa vanotsvaira mumba mavo everyday vanotsvaira pasi havazivi izvi mumba hamusi kuvatika nhasi vatoti izvo tonovata kumaraini
handiti mazviona vatoti vanhu vatakumaraini saka zvinhu zvatiri kusangana zvamukuona ndo mazvi ari kusanganikwa nevanhu mukurarama iyo zvatinenge chiti uyai tizvitaure handimaona because zvimwe zvenda munhu anenge asingazvitauriki handimaona munhu anenge achityika judgment imi madhaiti kazhinji tinojaja munhu handimaona tisingazivi regai munhu ataure nyaya yake apedze nyaya yake munhu asununguke munhu afare ataure nyaya yake then munhu obatsirwa kana achibatsirwa kuti toita sei mai tikatanga nekubhasha munhu nekutuka munhu ane platform munhu anenge achindoda nobatsirwawo handimaona so regai vanhu vave nenyaya dzavo idzodzo chero munhu akaichi nditori muroyi ina hangu ndinotowangwa ndichimuka usiku ndinomuka ndiri kumakuva ndauya pano kuti ndizochema kuti handichadi ndinomuka ndiri kumakuva cheko cheko regai kuti tirege kuseka handimaona kana kuti tirege kutotuka kuti zimuroyi rikazodai ngati munhu ngaangobatsigwa handimaona munhu ngaangobatsigwa kuti chi kuti saka kana kune vanobatsira kuti aiwa so zvinoita so zvinodai handimaona pilo kufema pane nyaya iriko pilo kufema cheko chaiko so guys tobatsana mangwana ndakumbodzokera kufamily time handika kune mhuri yangu ndimbonotaura chi handani tiri mutori hangu mubhizi nemhuri chega ndidzokere ndinopedza nokuti kuti mangwana kana ndodzoka palive vanenge vasingakomplainiwo weekend yese kana tinge tichifara tichingodaro saka guys stay tuned one love handitika positivity only no negativity bless you